uri kutsvage kuno ndione mukadzi here? Aiwa zvaenda kuudze ndiri kuenda. Ndinongwa nenyaya 2 minutes imbo ndipangwa ndizororo kuno uenda kana kuti. Aiwa wadzingirwe kumba kwenyu. Aiwa vanhu vari padeni pangu havasi kunzwisisa sha ndatamba ndichinyepo ndatestwa positive ona. Kwakutodzingwa pamba. Kana munhu akatestwa positive anodzingwa pamba. Handisi kuzoti muchembera ruta sei namudhara. Wadiko wadzoti ndati. Vanongoti pangu kutaura kuti ndiri kutamba ndiri kunyepa kuti ndatestwa positive. Vangoti chibva pano ndatodzingwa. Zvinodzingisa munhu here izvozvo? Handizivi kuti vandidzingire kuti ndatestwa positive. Ivo mchureza ndiyoti hanzi namuchembere bva pano iwe ukangodzoka pamba chete uchapa mukadzi wako chirwere, mukadzi wako ukamupa chirwere achapa mukoma wako chirwere, mukoma wako ukapa chirwere vachapa medi chirwere, medi akapuwa chirwere achapa baba wako chirwere, baba wako akapuwa chirwere achapa sisi wamama chirwere, sisi wamama chirwere akapuwa chirwere vachapawo murume wavo chirwere, maiguru vapa bamukuru chirwere, bamukuru anozopawo mama chirwere, mama apa chirwere anozopawo garden boy chirwere, garden boy apawo chirwere anozopawo rarana sisi wangu opuwawo chirwere. Hanzi mama wako nyaya kuti hanzi village yese inozopinda mutrabho nokuti garden boy angorana sisi wako chete. Village yese location yese yatova mutrabho anoisa ndanga kupuwa chirwere chinfutu. Ndizvo zvandiri kudzingirwa kunzi inini ndisatombogara ndatouya. Musha wese zvamutori nedrama naimi, musha wese zvamutori mahuri. Ndakatotsamwa nyaya uri mahuri kudiwa utanga kuwedzera chironda futi pasasa. Aiwa dzokera kumba kwenyu kune kwekupenga. Aiwa kana uchiti hure urusoro neuri hure kana unondipinzira papi baba. Daro mani chingoita ndizorori kana. Aiwa dzokera